Class, ndakazokwanisa kakutenga kamota. Thanks vako Tigons. Okay, pane ane zvari kuda kuziva here pane zvatakaita last week? Ndoda kuziva, patinoviga munhu wakuvara anopora here? Ndiyo mfano yomubvunzo wako unoine zvatakaita last week. Plus homo syllabus. Chichinombonatso kunetse iwe. Anatsuku! Imimi rasta munenge muchingodedzere kupenga kumashure ikoko. Class monitor, tovagarisa kupa. Gumberi. Vamwe vacho rasta vari pa side up. Munhu anombohwire kuchikoro. I don't know.